Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kune vaya avo vari kushandisa application yedu, please rambai muchingoshandisa application yedu. Ndichange ndichizoposta mamwe confessions aya avo anenge achitumidzirwa nana Haiti, ndichingoita copy and paste kune vaya vanenge vachifarira kuverenga. Munenge muchingozviverengera zvenyu confessions enyu, uye zvekare ndichange ndichizoposta mamwe fresh episode ikoko, mamwe andinenge ndisingazoposte panapa pa YouTube pedu. Saka let us wait, let us see. Kana tikakwanisa kuzoenda public, then anyone will be able to download the application. Rekedzei tibva tapinda muma messages edu. Atadzoka takakubatirai message yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinoda kureururawo kuti ininiwo nemwana wangu takaviga mwana wedu tiri 2, inini nemudzimai wangu kuno kuJoni tisina kuudza vehukama. Saka izvi ndo zvava kuitika. Please post my story saHaiti. Mukoma, ndauyawo nenyaya yangu yandiri kuda kuti muisewo padare remhuri yeZimbabwe. Inini ndiri murume ane makore 64 ekuberekwa. Ndinogara muno munyika yevatorwa kunonzi kuHazyview kuMpumalanga province. Ndiko kwandinoshanda inini nemukadzi wangu. Saka ndinogara nemhuri yangu yose ikoko papurazi remurungu. Ndini foromani papurazi iri. Kuti ndinge ndichizowana chigaro chehuforomani ndakachiwana neropa, ndainge ndatoita chekuendera kunorombera kune imwe ng'anga inogara kunonzi kuMbombela muno muSouth Africa, muno muMpumalanga province. Asi ng'anga iyi ndeyechirudzi. Ng'anga iyi iyo inobva kuMozambique. Chakaitika kuti ndinge ndichizobatwa nepfungwa yekuenda kunoromba inyaya yekuti ndainge ndagarisa muno muJoni ndisina kana chandainge ndimbori nacho. Vamwe vainge vakauya kumashure kwangu vainge vachitoita zvinhu zvine musoro. Inini ndaingotevedza mumaprofita ndichiudzwa nyaya dzinotyisa dzekuti uri kuroyiwa papurazi pamuri kushanda. Mamwe maprofita ndiwo aindiudza kuti ndiri kuroyiwa nehama dzangu dziri kumusha nekuti dzine godo rekuti ndakauya muno muJoni, saka dziri kuda kuti ndige ndichidzokera kumusha ndisina kana chinhu. Saka nekuda kwenhamo nematambudziko plus kugarira pfungwa dzangu, ndakazotoguma ndava kutoona kuti chainge chiri chokwadi chainge chichitaurwa nemaprofita. Ndainge ndava ne10 years ndiri muno muJoni ndichingoshanda papurazi pabasa ndisina kana promotion. Inini wacho upenyu hwangu vainge husina kana improvement zvachose. Kana iri minamato mukoma, ndakageza neminamato yakawandisa nekuti kose kwatainge tichienda kunobatsirwa taingopiwa minamato, but nhamo yacho yaibva yatoita sekunge yatumwa mumba, mari yainge isingachawanikwi zvachose. Saka ndipo pandakazobatwa nepfungwa dzekuda kuenda kunoromba kune vamwe sekuru vandainge ndaona paFacebook. Ivo sekuru ava vainge vachiti basa ravo vanoita basa rekurombesa vanhu. Asi pandakaenda kunoromba handina kuudza mukadzi wangu chokwadi nekuti ndakatya kuti vakadzi vane hana nhete. Gore ramunongonetsana anoburitsa chokwadi chose pachena pamberi pehama dzake. Saka ndakamunyepera kuti ndainge ndichida kuenda kuchechi nana madzibaba vainge vabva kumusha kuZimbabwe, uye zvekare vainge vachida kuita minamato yevarume chete. Saka ndakabuda rwendo rwangu zvakanaka ndikaenda kumba kweng'anga iyi. Ndainge ndapiwa madirections pafoni. Zveshuwa ndakasvika pamba peng'anga iyi, asi ndainge ndakabatira hana yangu mumaoko ndichitya kuti dzinogona kunge dziri mbavha. Saka pandakasvika zvandaitarisira handizvo zvandakaona. Ng'anga yacho yainge ari munhu uyo ainge ari very simple. Ainge ari murume wechidiki, uye zvekare anoshanda neumwe wake vainge vari 2, mukadzi wechidiki asi vose ndeve kuMozambique. Ndakazopinzwa mumatare ng'anga idzi dziri 2 mudare umu. Ndainge ndisiri ndoga,
painge paine varume vanosvika ivo 5 vainge vakapaka motikari dzavo dzakasvika motikari dzevarume ava. Ng'anga iyi yainge iri pamberi pedu yakagara. Isusu tainge takapfunya rusero sezvinoita maMuslim paya kana kuri kunzi vanenge vachinamata. Ng'anga dzacho dzinotyisa nekuti dzinogara dziine nyoka muhuro nemumaoko zvekuti hautokwanise kuti unge uchisvika padhuze naye. Saka ndabva mumatare ndakabva ndadaidzwa nezita rangu kuti Dennis, but handiro zita rangu chairo. Ndakabva ndatanga kuudzwa zvose zvandainge ndafambira ndisina kana kubvunzira. Ndikaudzwa mamiriro akaita mhuri yangu yose. Saka ndainge ndiine vana vangu 5, pari zvino ndasara nevana 4. Mumwe wacho ndiye wandakazochekeresa. Chakaita kuti ndige ndichichekeresa mwana inyaya yekuti pandainge ndiri mudare reurombwa, ng'anga iyi yainge yandiudza kuti zvauri kuda kuita zvinoita, unofanira kunge uchisacrifice mwanakomana wako kwandiri ova chikafu chenyoka dzangu. Kana uchinge wangodaro kureva kuti zvose zvaunoda ndinenge ndava kukuitira ndichishandisa simba rangu, ndinobva ndakutemerera nyora kumusana, nyora yekuti pose pawasvika unenge wava kuremekedzwa, kunyangwe nevarungu vanenge vava kutokutya. Saka ng'anga iyi yainge iine girazi. Girazi iri rakaburitsa mhuri yangu yose. Pagirazi ikatanga kutaura mazita evana vangu vose. Yakazosarudza mwana wangu mukomana wenumber 3, ndiye akabva anze ndiye anoita sacrifice nekuti ndiye ane chipo chandiri kuda kupa kwauri sekukumbira kwandaita. Saka kufa kwakaita mwana wangu akaita zvekurumwiswa nenyoka yeng'anga iyi. Zvinhu izvi ndakazviona zvichitoitika pagirazi reng'anga iyi. Zvikanzi mwana wako chatova chikafu chenyoka dzangu, haufaniri kuti unge uchienda kunomuvigira kumusha kwako nekuti nyoka dzangu hadzisvike ikoko, ndidzo mhiko dzandakapiwa. Saka pandakadzoka kumba ndakasvika mwana wangu ainge atofa uye ainge atoendeswa kuchipatara, but hazvina kushanda nekuti rwainge rwuri rufu rwainge rwakatorongewa. Saka ndisati ndasvika kumba ndakatanga ndaenda kune mumwe muprofita aigara kuno kuHazyview. Ndaitoziva kuti ndewe nhema, ainge akabva kumusha kuzotora mari kuno kuJoni. Saka ndakamutenga ndikamuudza nyaya yangu yandainge ndaita. Ndakamuudza kuti ndichauya nemukadzi wangu kana tichinge tauya nenyaya yenhau yerufu rwemwana wedu. Unoti mwana uyu atumirwa nyoka kubva kumusha nehama dzemurume, saka mukaenda kunomuvigira kumusha vana venyu vose vanopera. Saka pandakasvika kumba mwana ainge ari mumba, ndipo gumbo parakazvimba. Mai vake vainge vamboenda naye kuchipatara, but ndaitoziva kuti mwana uyu haararame. Saka pandakasvika ndakazora mwana mafuta andainge ndapiwa nasekuru pagumbo, mwana akabva afa. Mukadzi wangu aida kuchema, ndikamurambidza ndikabva ndamuti ngatitange tafamba toenda kunobvunzira tisati taudza hama kumusha kuti mwana afa, tinzwe kuti chii chakonzeresa kuti mwana ange achizofa. Inini ndichibvawo kuminamato. Saka ndakaenda kune umwe muprofita wandainge ndatenga. Akatanga kutaura zvinhu zvandainge ndamuudza. Ainge asiri hake kana pamweya, zvimwe achiwedzeredza kuti mukadzi wangu awedzere kutya. Saka patakabva pamba pamadzibaba, mukadzi wangu ainge ava kusaidi kwangu. Zvinhu zvose tainge tava kuita tiri pamwe chete. Saka process yekuviga mwana takaita tiri 2 usiku. Takanotora mwana tikamuisa musaga tikanomuviga mupurazi remurungu padhuze nerukova kusingasvike vanhu. Ndipo pandakasiya ndaviga mwana wangu. Handina hama yandakaudza kumusha nanhasi, hapana anozviziva kuti ndakaviga mwana wangu muno muJoni, nekuti vana vangu vose ndakazovabereka ndava muno muJoni, nekuti ndakauya muno muSouth Africa apo pandainge ndiine 21 years ndikaroora muno. Asi mukadzi wangu ndewe kumusha muNdebele, ndikatanga kugara naye kunoku. Inini kumusha kwangu handina kuzombobvira
ndakadzokera ndakazotanga kuenda ikoko last year nekuti ndainge ndava nemari. Saka hama dzangu hapana ainyatso kuziva kuti ndine vana vangani uye ndinorarama sei. Saka iye zvino mukoma life yangu yachinja. Tava nemari, hapana chatinoda tichishayiwa. Tava kutogara imba yakanaka kuPrazi pane magetsi nemvura. Murungu anondiremekedza. Akanditoresa permit yekuti ndigare muno muJoni nemhuri yangu ndichishanda ndakasununguka. Zvinhu zvose izvi zvakatanga kuvhurika mushure mekunge ndachekeresa mwana wangu patova ne6 years ndabva kuita dark secret, ndipo pakatanga kuuya mabenefits. Saka iye zvino pava nedambudziko rakatanga muno muwinter. Vana vangu vadiki 2 vari kuti vanosangana neumwe kwavo, kureva mwana uyo wandakachekeresa. Vanoti vanosangana naye kuchikoro, dzimwe nguva vanoti anouya pamba isusu tiri kubasa, anotouya achitoona TV. Vana vari kutaura nyaya idzi vadiki. Umwe wacho mukoma Nashi, iye ane 12, mudiki ane 9, ndivo vari kuti vari kuona mumwe wavo kuchikoro nekumba. Saka vana vari kutaura kuti anenge akapfeka trouser reblack neshirt yewhite, dzinova ndidzo hembe dzatakamuviga akapfeka idzodzo. Saka ndiri kuona kuti vana ava vari kutaura zvavari kuona, nekuti pakafa umwe wavo hatina watakaudza kuti mumwe wavo aenda kupi, plus patova ne6 years. Vana ava vainge vari vadiki, hapana kana chavanoziva. Saka pandakanzwa kuti nyaya dziri kutaurwa nevana dzava kutyisa, ndakadzokera kuMbombela kunoona n'anga iya. Ndikasvika iriko yakandiudza kuti watova nechikwambo pamusha pako. Kana uchida kuti matambudziko ako ange achipera, unofanira kundipa mumwe mwana musikana mupenyu semubhadharo, ndiko kuti ndigokwanisa kugadzira dambudziko rakuwira pamba pako. Saka ndakapiwa 90 days nen'anga iyi dzekuti ndige ndichienda kunofunga nezvazvo. Yakanditi after 90 days dambudziko rako rinenge rava kusatogadzirisika zvachose, unenge wava kuzoona zvekuita uri wega. Saka iye zvino 30 days dzadarika, asi handisati ndava nesolution, nekuti ndiri kushayiwa pekutangira kuti ndiudze mukadzi wangu kuti ndiri responsible nerufu rwemwana wedu. Handifungi kuti anondiregerera mukupenyu kwake hwose, nekuti iye zvino ndiri kuda mumwe. Saka ndasvika pakupedza mhuri yangu yose nekuda kunze ndine mari. Nhamo yandava nayo pamusha pangu yava kudarika yandainge ndiinayo ndisati ndava nemari. Iye zvino mari ndava nayo, asi handirari zvakanaka. Ndinenge ndichingofunga kana ndiri ndoga, masikati ndinenge ndichingotaura ndiri ndega. Dambudziko iri rakatanga munguva ino, rava ne2 months ratanga, but randiunza kusvika pakupfeka trouser size 30. Kumashure kwese uko, kunyangwe ndisati ndatova nemari, ndainge ndakasimba zvekuti ndainge ndichitopfeka size 34. Mukoma Nashi ndiro dambudziko rangu randiinaro, rava kundiremera. Ndoga ndinombofunga kuzviuraya, but ndinofunga vana vandiinavo kuti ndinenge ndavasiyira dambudziko rinenge rakakura pamusha, nekuti chivi changu ichi ndakachiita pakavanda ndiri ndoga, chakandifadza zvenguva duku duku. Iye zvino chava kuda kundipedzera mhuri yangu. Mashoko andiri kuda kuti munge muchizosiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti musafa makabata mushonga kana kuenda kun'anga, nekuti kana n'anga ichinge yakugadzirira chikwambo inoziva kuti yagadzira chinhu chakaipa. Saka iyo haizodi kuchitora, inenge yava kuda kukuomesera kuti iwewe chizoita chako zvamuchose. Inini ndiri kutaura kuburikidza neexperience, nekuti ndiri musituation yacho, kutaura kwandiri kuita. Zvino ndauyawo mukoma nedare renyu. Kana paine mumwe akambosangana nechitiko chakadai muhupenyu, please help me. Ndiri kutsvaka vanoti vanogona kumisa musha uri kuitika mashura. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakarombera kuMbombela,
regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo izvo zvandakaita mushure mekunge ndadanana neumwe driver uyo ainge achidriva mamwe mabhazi awo anouya kunoku kuCape Town. Murume uyo mukomanashi iye ndainge ndava kutomuda zvekudaro, saka takahura tose pane imwe trip iyo pandakaenda kumusha ndokubva achizondipfimba. Akandipfimba tava pabhodha, pane dzimwe mari dzainge dzichidiwa, saka mari yangu yainge yava kuita sekunge inoshota. Mari ndainge ndiinayo asi ndainge ndakasungirira mari nekuti ndainge ndisingadi kuti tinge tichishandisa mari yakawanda, saka ndakasungirira mari kudaro. Pakanzi pari kudiwa mari akazondibhadharira, akazondipfimba, ndikamubvuma. Pose pandainge ndiri kumusha mukoma aitouya kumba tichirara tose ndikaita pamuviri pandainge ndichida kuchengeta. Ndokubva ndachizoona kuti iye anodanana nevakadzi vakawanda, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza zvisingaite. Ndokubva ndachizotanga kumuvenga, ndikamuudza kuti ndainge ndava kusada kana chekuita naye, ndokubva tachizorambana paya. But nekuda kwekuti ndainge ndichida kungomurwadzisa, ndakazomuendera kun'anga. Ndamuendera kun'anga mukoma, ndikabva ndachizonogadzirwa. Ndagadzirwa kudaro, nerimwe zuva akandifonera akandiudza kuti ainge aine zvaainge achida kundipa. Ndikaenda kugaraji kwavo kunoku kuCape Town. Ndaenda kuya akanditi ainge achindifunga. Ndikabva ndati it is okay, ndokubva tachizoenda tikanorara tose. But ndainge ndakazora mishonga yandainge ndakazora kusikarudzi kwangu. Tapedza kurara tose akadzokera zvake kugaraji kwavo kuya, ndokubva achizondifonera after a couple of days apo paainge ava kumusha achindiudza kuti mukadzi wake ari kungobleeda, haasi kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka ndokumugadzira ikoko kwandakamuita. Mukadzi wose uyo waanenge arara naye, zvisinei nekuti anenge ari mukadzi wake, as long as vakangorara vose vasingashandisirani dziviriro, mukadzi iyeye anototanga kutobleeda. Achikopedza kungorara naye anototanga kutoenda kumaperiods, zvichireva izvo kuti nemudzimai wake vava kutongoshandisirana dziviriro mumba. Ndakamukaurisa, haungati apa tiri pachihure, iwewe you are married, inini I am married, obva wandihurira zvekare, zvinorwadza sei? And he was very arrogant. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti ko sei uchiita zvemagirlfriends apa iwewe wainge uchindivimbisa kuti ndini ndega ndichazova girlfriend yako, iye aibva ati kwandiri, iwe wava kutoda kutondichengera, saka unofungidzira kuti utori seriously in love with me, iwewe uri married. Kana uchindida, kana uri serious, ramba kamurume wako. Ndo proof yangu iyoyo yekuti unenge uchitoda nezvangu zvekutodaro. Saka ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichiramba murume wangu. Akabva anditi, you see, kana usingakwanisi kuramba murume wako, saka regedza kuramba uchingondinetsa. Mukomanashi ndo zvaaindiita. Saka ndakangorwadziwa the way that he was very arrogant nguva dzose. Apa ndainge ndava kumuda, ndikati uyo ndichamugona, ndikamuendera kun'anga, ndikapiwa zvangu mishonga. Saka kuti ange achizotonzi ava right kuti ange achikwanisa kuzotorara nemudzimai wake vasingashandisirani dziviriro, uye zvekare asingakuvadzi mukadzi wake, anofanira kuti ange achizouya achizonditora orara neni pamberi peumwe mukadzi, kana mukadzi wake, kana umwe mukadzi uyo waanodanana naye. Mukadzi iye akatarisa, ndokusununguka kwemhiko dzacho. Pasina izvozvo haambofi, akaita right. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakagadzira bus driver wekuCape Town nekuda kwekuti ainge ava kundihurira. Apa ndiri married, iye ari married. Ndakarwadziwa kuti on top of that obva atanga kundihurira. Zvakangooma hazvo vedu we. Vakamuisa rukawo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.